Drumas Media ine dzidziso, ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Muchaona arangero tokumbira kakune minha mudzimire mabereka ana amutina mpururu kana amukanyayo mandibaya tinokumbirawo, tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Takumbira shumba onaka ndakutenderere watipa gwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drumas Media, and remember, Drumas Media taking you to another level. Muri Zimbabwe kusanganazve kwatiri kuita muchirongwa apo tinotenderera nenyika yeZimbabwe tichikupai zvinoitika takatarisana nedivi rechivanhu. Tinoenda zvakare kumapostori, tinoenda kuvanhu vakasiyana siyana. Chinangwa ndechekuti tinge tichibatsira iwe neni tizive kuti chivanhu chedu chakamira sei, ko iyo chechi dzedu dzakamira sei, ndezvipi zvinodikanwa. Nhasi uno taita rombo rakanaka, tabva tasvika apo pakaungana vanasekuru nanambuya machembere kuti pavaine musangano wavo uyo wavakatarisana mwedzi wambudzi. Sezvamunoziva pane nguva iyo matare anoita achimbovharwa ozovhurwa zvakare kana mwedzi iwoyo wechivanhu waita sei wadarika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Semazuva ese, don't forget to subscribe to Drumas Media, and remember, Drumas Media taking you to another level.
tiri anda zvinhu zvese zvatinoita tofanira kuti tikoridzwe neboard. Traditional Medical Practitioners Council ndo board yedu kana ndo council yedu isu sewanhu wechiwanhu. Saka muboard iyoyi kana kuti mucouncil iyoyi mune maassociations akawanda. Maassociations iyayo ndo munowanikwa dare remweya yevadzimu association. Yawanikwa imomo yakafomwa kana kuti yakawambwa 4 years dzapera kana kuti makumi mana apfuura. Saka tiri kuti isusu association iyoyi takaita zvose zvinobvumirwa nehurumende kuti tiite. Takaita constitution yedu yetiinayo seassociation. Maita maassociations akawanda mu-TMPC asi yedu takaona kuti tinofanira kuti tiita association iyoyo. Yaitwa association iyoyo tozwa kuti hurumende inoti. Tikaenda izvezvi munyika ino yeZimbabwe tine board inotimirirawo rakagadzirwa nehurumende kuZANU-PF headquarters rinenge richiona kuti kana vari vechiwano vari kuita sei, then tozoenda ku-TMPC. Saka Sekuru Mafuta toda kuti ndi-introduce ndiwataridze kwamuri kuti ndevamwe vakauya neurongwa iwowo kana kuti une vision iyoyo kuti tofanira kuti tiite association. Taita association ngatiite zvose zvinodikanwa nehurumende yeZimbabwe toopareta mairi. Saka Sekuru Mafuta ndo vari pano, asi ndiri kuti inini Sekuru Mafuta ivision yavakapiwa nekuti Sekuru Mafuta murapi, Sekuru Mafuta vanoita zvose zviri pawano. Munhu akadzidziswa zvose kana kuti akazutswa zvose kuburikidza newadzimu wavo ndimoyo Chirando. Izvezvi muassociation takagadzira board reassociation rino zvose zvinobvumidzwa nehurumende tikawedza. Chasara ndechekuti tinofanira kuti tilobhe zvimwe zvinhu zvetinoda muparliament. Parliament yotidzidzisa kuti izvi zvakadai zvakadai, tichiwataura kuti vanotibvunza kuti imimi munotenda nezvei, imimi apa imimi sevanhu vechitema vari kutaura kuti vari kudai, chii chemunofanira kuti izvo muite, chii chemusingafanira kuti muite. Asi tofanira kutaurira isusu kuti seassociation iyoyo takabvumidzana chii. Saka nekuda kwenguva dzedu toda kuedza kuti tikate kana kuti tikamure kuti tiise zvose muchidimbu. Ndichada kuti Sekuru Mafuta sapresident waassociation vatidzidzise kuti chii association iyoyi zvinomborewei, chii chainoreva, chii chatinotenda machiri netisingatendi machiri. Takuita tichimhanya nekuda kwenguva dzedu. Sekuru Mafuta sapresident waassociation wedare remweya yevadzimu association, ndinokumbira kuti mutitsanangurire kuti vision yenyu yakamira sei and association iri kurewei patiri tose tiri muno toendera mberi. Ndinopa kutenda association inonzi dare remweya yevadzimu, zvichireva kuti idare panongonzi dare chete tatongotaura kuti hazvisiri zvemunhu mumwe chete, zvava zveruzhinji. Kana munhu kanzwi ngatiende kumatare kureva kuti pane vachaungana. Association yedare yemweya yevadzimu yakabatsirwawo kuti iwepo tichipangawo mazano nezita nana Sekuru Gumo. Nanhasi vatikutowo vachiona kuti chii chiri kuitika mashure mekunge tati isu toda kungomira nevanhu vanosvikirwa chete tichifambisa tsome dzematare epasi tichikurukura izvozvo. Nhasi taungana, dare rataunganira nhasi tiri kuda kuti titi isu
sevarapi, semasvikiro, semhondoro dziri pasi rino rese yave huwi yekuti tikwanise kuchishedzera kuti nguva yakwana. Nguva yakwana ishoko riri kubva kumadziteteguru kuti nguva yakwana inguva yei. Takuenda kundopendera matare, takuenda mwedzi wambudzi. Ndonguva zhinji yatichabikira madoro ekuoneka nemadziteteguru nemhepo dzinodzika petiri dzakanaka nemasvikiro edu. Yewo machembere mose muripo, ngatichiwanikwe tichionekana nawo tichiisawo zvichemo zvedu. Nhasi uno tozviziva mumadzinza metinobva. Mumadzinza metinobva ndo mune nyanya zhinji dzinonetsa, ndimo mune kuita kuti matare asagadzikane. Chikumbiro changu ndechekuti tirakutarisa mumwe nemumwe ane dare rake, mumwe nemumwe ane dare rake. Pamuri kusumira, sumirai kuti pwere dzenyu dzidzokere kuchiwano. Sumirai kuti pwere dzenyu, munoziva masumire munoita dzinza nedzinza, kuti pwere dzenyu dzigamuchire chiwano. Pwere dzenyu dziwanikwe muchibatsirawo nekusakura. Doro remuchabika, kumbirai kuti misha igowanikwe ichisakurwawo. Mune mhepo dzirimo, mune ngodzi dzirimo, dzimwe munodziziva, dzimwe hamudzizivi. Dzamunoziva dzacho mokumbira kuti mupuhwo nzira dzekuti mungawanikwe muchidziripa sei. Ndoda kukutaurirai rungano kana kuti nyaya yakaitika yengozi yapegi. Ngozi yapegi yainetsa mhuri dzakaponda, yogonetsa nharaunda, yogonetsa nyika yose. Saka imi kana muchiti munoita matare, hakunawo here mhepo dziri kunetsa mukati menharaunda yemugere? Dziri mhepo dzamunokwanisa kunge muchigadziridza, dziri mhepo dzamunokwanisa kunge muchisumira kuti dzive dzinonyarara dzapedza nharaunda dzakunetsa nyika. Nhasi uno munharaunda menyu imi madziteteguri, wamwe mune zvipo zvemvura chaizvo. Iri kunaya here mvura munharaunda memuyo? Kana isinganaye, makatinei pani? Imi murimi mune tsvimbo yemvura, murimi mune tsvimbo yemvura, muri mune tsvimbo yerunyararo. Inga hondo dzairwiwa. Tine misha, tine nzvimbo dzataiziva kuti kwaisaridzwa magidi munzvimbo imomo. Vemadziteteguru vaitotaura kuti pamusha pano hapaitiki chakati. Zvino nhasi uno takusvika mukushorwa. Tinoshorwa kana isu homwe tikenge tisina kuteedzera makwara zvakanaka. Saka tiri kuti ngatiwanikwe tichibataga, tichiteedzerawoga, tichifambaga netsome. Dzimwe mhaka dzatiri kupa vari pasi hadzisi dzevari pasi, ndedzebisi homwe. Nyika yawangarara kupiko? Tisu tanetsa nekuti hatisi kuteedzera tsome, nekuti isu tiri kuteedzera, tiri kuda kuteerera makuhwa ekuti vana havasi kuteerera matare. Ko isu tateera here matare? Isu wacho vanobata matare wemudare nevose vakachena, ngatimboite chiriramwe pamwe chete patakuvhara matare. Tozviziva kuti matare kubva kuma10, 15, 20 vanhu vanenge vakuvhara matare. Ngatitiika isu toti kubvako musi wa10 Oktoba kusvika musi wa20 ingori nguva yemusumo chete. Ndo yetiri kutaurira nyika yose kuti kubva musi wa10 kusvika musi wa20 ngatiite musumo, dzinza nedzinza richibata misumo yayo ine chekuita nekuti zviri kunetsa mumusha mako, mudzinza mako zvive zvinonyarara. Mune urwere huri kunetsa. Makare taita sei? Taishumira dzinza nedzinza. Ngatisumirei zvinetswa zviri kuitika, urwere huri kuitika. Nhasi uno nyika inoi ine runyararo, pamunoti haina runyararo. Ngatisumirei zvitangire mudzinza mako kuti muve nerunyararo. Mudzinza mako mukaita runyararo,
Saka ndiri kukumbira kune vane mhepo. Vamwe vanongoudzwa kuti tine mhepo, vamwe vanozviti vakachena, vamwe vanoti havadi kubatana nevamwe. Nyangwe usingadi kubatana nevamwe, zviite kauri wega. Tine mhando 3 dzemusumo. Wakwanisa kubika doro remisumo, sumai nedoro iroro. Ndimunoziva maitire munoita. Vamwe vanobika riri mapfunde, vamwe vanobika riri njera, vamwe vanobika riri mhunga rezviyo. Itai zvedzinza renyu, musatiedzere kuti ava vari kushandisa rezviyo zvekudzinza kwenyu munozviziva. Vamwe havakwanisi kusvika pekuti wabike gorwa, munobikawo kamasvusvu. Akanaka masvusvuwo zvakare pamazuva iyayo. Masvusvu anopuhwa kumachembere, kumadzitete, kuti wazokusvitsirei kune machangamire edzinza rekwenyu zviri kuitika. Saka isu wedare taona zvakakodzera kuti tizivise nyika nevanhu vose kuti titangire mudzimba dzedu, mudzinza redu neushoma hwedu, kuti tidzosere tiende kumawambo. Ndokuda takanyora kuti kudzokera kumawambo ishoko risinganzwisisi nevanhu. Kudzokera kumawambo kureva kuti tiri kufamba nematare, kureva kuti hamusiri mapofu, kureva kuti maakuremekedza wekwenyu. Kune vane mashavu euvhimasi vasina chavainacho nekuda kwekusateedzera matare ekwavo. Kune vanonzi vane mudzimu usina kubvira vadzika, ko muri kuremekedza here? Kune vabereki vasingatenderi chiwano mudzimba dzavo, pwere zhinji dziri kutsakatika, dziri kufa. Vana vari kutorwa mudzizi, ndimi muri kuvaurayisa nekuti munenge musingateedzi chiwano chenyu. Muri kuurayisa vanhu vasina mhaka nekusateedzera chiwano chenyu, nekuti kana achinzi ane shamiri yenzuzu, mukasadzidzisa vana venyu kuti munhu ane nzuzu, kana vanhu vachinzi mwana ane nzuzu hapafaniri kuchemwa, hapafaniri kukandwa matombo, munomhanya muchitotaurira wemapostori kuti uyai mukande mapwe, munhu ati wane nzuzu, muri kutotema varimi, muri kumonyesa pwere. Kune zvakawanda. Saka tiri kuti kana tikatodzokera pachiwano, ngatiwane mukana yekudzidziswa makwara kuti kudzinza redu tinoribata sei. Ndo shoko rendinoda kusiyira nyika mukati menyika ino inowanikwa iri nyika yechizvarirwa changu. Ini ndiri mutumwa chete, ndo mashoko nevamwe vatumwa wedinawo mukati medare tinopanana mashoko. Saka ndinopa kutenda kuti ngatidzokerei kuchiwano kwedu. Ndatenda hangu ndoti ngatiwanikwe tichinobataka zvitangirewo patiri zvoendawo kune vamwe vose kuti rigwanike tichijeka. Ndo dare rendi kutekaiza kuti pari nhasi tiribate nemwoyo unoda. Kana usingawaona kuti vakagumbuka usaribate, haribi. Kana waona kuti wakasviba usaribate, usangoribate nekuti ndikuribata. Ngatiribate nemazvo pawe nesando. Ndatenda. Aiwa, ndinotenda Changamire nemukana waMandiba. Kana takatarisa mwedzi wambudzi tinoti mwedzi unoyera, asi mwedzi wedu wambudzi unotanga pakunyura kwemwedzi muna Oktoba. Ndo patinenge takutotanga kuverenga kuti mwedzi wambudzi kumatare watanga kuverengwa. Asi hazvirevi kuti kupira mumba hauna kuomira. Unokwanisa zvako kupira uri mumba kana une nhuna dzako dzaunoda kuchema. Uye haasi masvikiro ose kune mamwe makuru ekuti amirirawo. Zvimwe zvinozowanikwa zviri emergency kana zvichida kuita chirwiranwe chekuti zvikasikidze kubatsirwa, zvigone kubatsirwa nguva yaNovemba. Pamunoti maemergency, mimi ipapo tijekeserei. Ndapa munoti maemergency? Kune masvikiro ane zvinhanho nezvinhanho zvakasiyana. Kune masvikiro mamwe asingavhari kuti matare avo anyatsovhara zvekuvhara. Vamirira vaya vekuti umwe munhu atoita dambudziko rekuti rine njodzi mukati mekurarama kwake, vanofanira kumubatsira. Anonopotera kumasvikiro iwayo, ari masvikiro enyika tosanganisa nemasvikiro ematunhu. Ndo vanonyanya kusara vakamira, nevechirudzi vasina rudzi rwemuZimbabwe vasingavhare matare edzimba.
Saka tiri kuti isusu munhu urumba mako unokwanisa kuombera vadzimu wako. Urumba mako chero November atanga kana unere kuda kuchema kuvadzimu wako unongosumira uchikumbirira. Hazvina problem kuti ndi November. Hazvina dambudziko nokuti unongochikumbirira urumba mako usina kutekedza rechivanhu rekuita nheketo uri mukati menzvimbo dzinoyera dzakaita semaninga, nekuti maninga anenge akuyera, nekuti vakuru vanenge vasunzumara mukati memaninga. Saka tichizoti kumaninga hakuchaendwa, kumasango hakuchaendwa. Ndava vanenge vakuda kugara pasi voona mafambiro aita gore rese kuti homwe dzedu dziri kutekedza matare dzakachena here, dziri kufamba negwara here, nyika iri kuenda mberi here. Ndezvipi zvinoda kuitwa kuwedzera masimba mukati masvikiro ari mukati medzimbabwe. Muhacha muti unoyera. Muhacha muti unoyera. Ndinotenderwa here kuti ndadzudzikana ndapinda matambudziko ndinokumbira ndiri pasi pemuti wemuhacha. Apa hatisi kutaura imimi vanobatsira, ndikutaura ininiwo zvangu ndakazvimirira. Zvinhu zvandinetsa ndikwanisa kuenda here pasi pemuhacha uri mwedzi waNovember. Kana tamu mwedzi waNovember miti inoyera yakawanda, kunosanganisira mukonde, muhacha, mutsonzowa. Zvichireva kuti zvapatsanurwa kuenderana nemarudzi. Kureva kuti mhepo dzinoturuka pamusoro pevanhu dzinosiyana kuti dzauya nemashavi api kana nedzimwe mhepo dzipi dzakabereka kuseri kwemhepo iri kutungamira. Saka haugoni kuenda munzvimbo dzinoyera dzese, nekuti iwewe chaunenge wamirira ndechekuti utange waona rarongwa kuti rafarirwe here ratanga tichibata pagore rese, vachitirongera riri nani vari kumhepo, nokuti vanenge vachiita misangano yavo panzvimbo idzodzo dzese dzinoyera. Changasina unge matitaura zita renyu? Zita rangu ndinoitwa Achihera kana kuti Pamela Kanjedzano. Munoshandira muri mumusha weChitumbisa? Ndinogara muWaterfalls. Masvita. Tamangeni Sokosima kubva kuMalawi. Ndobata ndiri muno muChitumbisa. Maseke muno Unity J. Mwedzi wambudzi hakuna mwana kana mwanakomana kana mwanasikana anofanira kubvisa pfuma, kuroora kana kutizira, hakurohwe makuva, hakubikwe doro. Ndozvinhu zvezvimwe zvisingaitwe mumwedzi wambudzi. Mati imi munobva Malawi. Zvamuri kutaura izvi muri kuzvitaura nekuda kwekuti muri muZimbabwe here kana kuti even kuMalawi munokoshesa futi mwedzi wambudzi? Ndiri kuzvitaura nekuda kwekuti ndiri munhu muZimbabwe asi kwedu hakuna. Zvichireva kuti anouya aine dambudziko ndinogona kubatsira. Asi kuburikidza nekuti unongochiteedza mudunhu maugere unezenge wakutedzera miko nemurayiro yenzvimbo yaugere. Mondidzidzisawo ipapo. Tiri kuti isusu imimi hamuzvikoshese henyu nai? Asi vekuMalawi munokoshesa mutsonzowa zviya? Mutsonzowa. Saka munoita inonzi sembe uine hupfu. Zvichireva kuti munokwanisa kungoendera mberi muchienda muchiita izvozvo? Handizokwanise nemhaka yekuti ndiri matunhu ano, ndiri muZimbabwe. Saka ndinenge ndiri pasi peZimbabwe. Saka handizokwanisa kuti ndiende pamutsonzowa. Asi ndikange ndatambudzikawo ndiri mukati memba mangu ndinogona kutaura nevekwangu. Takatarisa vekuMalawi pane here mwedzi wavanokoshesa? Ipapo handingaziva asati. Mazvita. Ndatenda. Right, ini ndonzi Sekuridziwa. Mazira andiita pamwedzi wembudzi. Mwedzi wembudzi ndewekuti kana tamumwedzi wembudzi chiwanhu chese chatinoteedza chiwanhu chese hachiitwe. Kungava kuroorwa, kungava kuroora, ingava michato, angava makuva, zvese mwedzi wembudzi hatiite. Asi tinongona kuti mwedzi wembudzi vangasara vachiita mwedzi wembudzi chete kana zvezvematare ndo vanenge vaine mashaya emumvura, vane mashaya emanjuzu, ndo vasingavhara havo, ndo vanenge vachiita. Asi kana uri urapi hwese zvavo, mwedzi wambudzi mwedzi unoyera, mwedzi usingaitwi kana chikaranga zvacho chechiwanhu chedu chemuno muZimbabwe. Mune Zimbabwe ndicho chirongwa chatakupai svondo rino zvinonzika dzinonzwa hadzirimi.
zvikomo zvemutunhu umwe ndizvo zvitambidzani zvemhute. Ndinovimba apo neapo tawana kudzidza tanhonga 2 kana 3 kubva kwandire neshamba ndakamira Drumas Media Team. Ndinoti ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvatinokupai, zvirongwa zvatinofunga kuti zvinenge zvichikufadzai. Don't forget to subscribe to Drumas Media, and remember, Drumas Media taking you to another level. Nzira idzi nzira dzimwe chete, anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Ndakumbira shumba, ona kanda kutenderere, wati pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drumas Media, and remember, Drumas Media taking you to another level.